Health Ministry fixing Chiwenga's mess. Hazvina kumira zvakanaka. Muri Zimbabwe iko zvine zvita kutanga kunzwa dzimwe nyaya manje dzekuti tikamboshaya akaunzwisisa kuti why is it this man iye ari vice president? Munhu anokwalifai kuti vice president ozongoona kana angobviswa paministry of health up. Inini ndinotofungidzira kuti ndovarume vanotomhanya maministries ayaya zvisina corruption, zvisina chinchi nemazvo ende vachifambira nevision. But takatoshamisika kungoona vakungobviswa zvisina kana notice, zvisina kana chikonzero kuti vabvisirwe chii ipapo. Ende havana imwe ministry vakapohwa kuti varani, vakangobviswa ipapo bva zvatovharana zvakadaro. So nhasi panapa pa ndirikusangana nenyaya iri kupisa paNews Day Zimbabwe, ndo nyaya iri toripo pa front page. Pari kubuda nyaya dzakawanda panapa. Pari kunzi the health and child care ministry is busy fixing the mess created by the former minister vice president Constantine Chiwenga. Newsday has heard a source privy to the going on said Chiwenga made a lot of mess during his time at the ministry, including firing striking nurses without consultation. Nyaya yekudzingwa kwamanese yani makainzwa iri kutonzi iripo futi zvimwe zvezvinhu zviri kugadzikwa because vamwe vanhu vacho vanenge vanyatsoziva basa vamaprofessional madoctor machinchi vagara vanonyatsoziva kurana basa rere aingonzi wastrikera chibuda. So kunobva kwazongosara majunior kana kuti maamacha. Unozoona kuti timu rese rinoshandashanda muheuth rere vanozongotanga kukwira vakwira ndege vakunoshandira kune dzimwe nyika, you see. But kunogumanje tozongosara nevanhu vasina experience. Unongova kungoenda kuchipatara wakungorapwawo zvimwe zvese zvemunhu ari kurapa achiverenga bhuku because anenge achiri amacha. Iye kusaidhi wakatofarao ndawanawo basa ndakazoenderawo chikoro. But vanhu vane experience vanenge vatobuda vanhirina vadzingwa mabasa. Zimbabwe's Health Service Board in November 2022 said more than 4,000 nurses had left the country since 2021. The Zimbabwe Medical Association says the country has an estimated 3,500 doctors for a population of almost 16 million people. Healthcare workers regularly down tools over poor pay and working conditions. Government says it does not have enough funds for pay increase and to acquire modern equipment, and in January last year made it illegal for healthcare workers to strike for more than 3 days. You see, ndo nyaya dzimwe dzinenge dzichinetsa ikoko, nyaya dzinenge dzichitaura idzo nyaya dzekungonzi it will work but you will not work. Ndo nyaya iri kunzi iri kugadziswa panapa because manurses aya vari kunzi vakazongodzingwa dzingwa zvisirizvo zvezvo, you see. Pakudzingwa dzingwa paya paya manje zvaakusiya mamwe maproblems. Unosara nevanhu vasingagone basa shosho, unosara nenesi anenge achiverenga bhuku iyoyo. Izvozvo pari kunzi government pari kutarisa kuti Zimbabwe ine at least 3,500 madoctors out of 16 million population here in Zimbabwe. Pane 3,500 chete ndo madoctors vari maprofessional vari kuverenga kunze, ndo vari paZimbabwe. Tichiverenga vanenge vachienda kunze kwenyika vanenge vari vangani. Apa pari kuverenga kunze 4,000 manurses vakatofly vakabuda kuenda kunoshanda kune dzimwe nyika nekuda kwezvikonzero izvozvo zvaingonetsa zvokunzi munhu akatiraya kustrika. Nyaya dzacho hadzichaperi zvakanaka. Amene muri Zimbabwe ndo imwe nyaya yandakakubatirai panapa kuti ndikuzivisei zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika.